Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV. Kanganisirwa mwana wangu. Vanhu vanofamba vachitaura kuti nyaya yakona yakapera nekuda kuti ivo vane mari. Ino handina chandinacho. Kana zvakadaro hapana zvandingazviita. Asi ndichishuwira kuti dai ndagona kuona amai. Kana madzimai vanoitawo vanoona nezvemadzimai vandibatsirawo. Nyaya yangu isati yadzoka kukoti. Agona kumbondibatsirawo. Ishuwiro yemudzimai wese kana kuti yaamai wese kuti pese pavanoitawo nhumbo vakatakura mwana wavo ramangwana rake rive rakajeka, asawane matambudziko aanosangana nawo mukurarama kwake kana kuti mukukura kwake. Asi zvese izvi indangariro kuna amai vatafambira nhasi muzuva ranhasi, amai vanonziva amai success vanogara kuSHAMVA uko vatati aiwa regai timbononzwawo kuti nyaya yemwana yakamira sei. Kutsanangura kwavaiita vaiti mwana ane makore anokwana kuita 14 aibatwa Chibharo achimanikidzwa zvakare kunwa zvinodhaka zvatingati mutoriro zvakaita sana musombodhia kuti abatwe zvibharo nevanhu vatingafungidzire kuti ndeve machechi, vakuru vemachechi, vakuru vemisangano, vamwe vacho vakuru vemabhizinesi, vamwe vacho vanoita zvemigodhi nekuti kuno kuSHAMVA ndo zvinoraramisa vazhinji. Vanhu vane zvigaro zvekuti mukazvifunga mega munoti ko vaiitirei mabasa aya. Hatisati taziva kuti mishonga here kana kuti chii chapinda muvanhu vatinofungidzira kuti ndo vabereki vanodai vachitarisa vana. Reka tinzwe kuna mama kuti chii chavakatanga kuona kuti vazoziva kuti aiwa mwana zviro kwazvo akarara kana kuti aibatwa Chibharo nevanhu vanokwana kuita 10. Reka tinzwe kuti mama vakabata sei nyaya iyi. Mama makadi? Ndiri pangu makadiwa. Ndinani kuri sei kuno kuSHAMVA? kuSHAMVA kuri nani zvako. Unomva kuti kuSHAMVA kupi? kuSHAMVA kwakakura kwamusiwa here, kwachakonda here? Tiri kupi mama? Patiri kunonzi Eastermark. kuEastermark. SHAMVA ndodira kuti kune tumasita tungori tunongonakidza. Pane muzuva ndakanzwa kuti tiri kuTiperari. Ndikati Tiperari ndo next. Tikabva Eastermark tatoenda pa next paTiperari. Tumasita itoto twakandinakidza ndikangoti kuSHAMVA ndokuga kune tunzvimbo tune masita akati nakei. Ndizvozvo. Nasa isu hatumboona kunaka kwazvo nekuti ndisu varidzi vacho. Vari kubva kunze kwanwa kuti masita aya kaya vanhu avakambomafunga sei. Mama, tichida kuenda pamhuri yenyu yakakura sei? Tine vana 3. Vamwe vakashayika kusinda vatatu. Vakura sei vana? Mukomana ari kubasa. Musikana akaenda kuMozambique. Ndokwaari. Takanzwa matitsvaga mukati uyaiwo titaure pane nyaya yakaitika kwandiri pavana vangu. Tisingataure hedu mazita kana kuti tisingade kutaura zvakawanda. Mwana watotora nezvake ndiye pakati, first born, last born, ndiye pichingani? Ndiye wopedzisira. Gotwerei. Dambudziko mama rakatanga sei kana kuti makazoziva sei nguva yedambudziko iri? Ndaiona mwana aiti akabva kuchikoro kuma 4 abva kuchikoro aisvika achiwacha uniform nekukasika. Ndobva ndati ko uri kuda kuenda kopi? Inga maipedza chikoro mukaita maextra lesson kwada kuenda hanzi tapiwa work yekuti tinodzidza nevamwe. Ndikati ko seiko musingambouya muchiitirawo panapa? Hanzi togara kupi mama mune 1 room. Ndati hapana chakaipa segrade 7 pamwe vanenge vaida kuverenga kuti vadi vakasike kubata. Saka zvadaro takazoona nguva dzekudzoka dzacho dziri kudarikidza. Mwana akuti anouya kuma 8, 9, 10. Mune muri kuita zvechikoro muri papi? Tinongoenda mudzimba dzevamwe vedu dzakasiyana siyana. Ndobva ndaedza kuti achibuda chimuteera semwe wangu anokasika kufamba akachiuka anobva andinzvenga vaenda. Ndobva ndataurana namukoma Toshiba. Ndikati mukoma Toshiba pane nguva dziri kufambwa nemwana handisi kudzinzwisisa. Kana kuuya kwacho kumba ari kunonoka asi ari kuti anenge ari kuchikoro. Hanzo tichabatsirana kuti sei kushanda tese pamwe chete. Zvokuti nyaya haisi haina kutanga nhasi. Yatova nemazuva. Mukoma Toshiba wakaita kuti timusesekedze akwanise kudi
kuzosvika ngachinyora zvokuti pamwe dai yanga yakatobuda kana term 2 nyaya iyoyo. Saka zvadaro mwana yanga kuti akachienda especially kana iri weekend akabuda haadzoki, kana kuti anodzoka ndarara, asvika ndarara munomu anongoenda kuseri kuchipato asvikorara. Patozomuka inini anenge asisipo futi. Toshiba mwana ndo zvaakuita. Zvikanzi right, musamuvhundutse, imbomusiyai, anogona kutitiza tikazomushaya zvachose. Saka imbomusiyai, itai kunge musina basa naye, muchiita sei muchimuona kuti ari apa ari apa. Saka mazuva ekupedzisira kuti vakuda kuda kunopinda kunonyora, ndopakasumuka mhepo dzese. Ndopakabva atorwa nemumwe wacho anonzi Richi wamutakura mwana, anzi wakamuona ari kubhora, anzi kusimba bhora. Ndobvamuti nhasi kune bhendi, birthday ratunga, saka toda kutendi nemi kubhendi. Mwana akapindura akati hatina majuzi. Patichaenda kumba notora majuzi mama wati bumire kubuda. Zvikanzi aiwa chirekedzai kuenda kunotsvaga majuzi kumba, tsvagaiwo pamwe pane munhu wokuziva mukumbire majuzi. Sesu tichana kupika ikupi, tichazona kupika ikuroti. Wakaenda vana Saturday hana kudzoka. Sunday yacho mwana pana hapana. Ndakafona Toshiba ndaitaura naye chero usiku, ndoda kumutenda Toshiba munhu anonzwisisa. Zvinhu zvakaoma muri yeZimbabwe mukaona amai vasvika pakubudisa musodzi, zvinhu zvinenge zvakaoma. Vari kutsanangura kuti mwana wavo watingati ane 13 to 14 years anokwana kuva ari grade 7 aibuda pamba asingadzoke. Rikatinzwe kuti mwana uyu aienda kupi, vaimutora ava vaimutora vachienda naye sanani iye aine mubereki. Mama, ndanzwa muchiti munoda kutenda Toshiba munhu anonzwisisa. Panhaurirano yamaiita apa mwana asina kudzoka 2 days idzi, zvanga zvakamira sei? Ndaisatomborara, BP yaikwira kusvika pakupedzisira. Asi Toshiba aitomuka chero kuma 2 ikoko pinda zvakaoma muri yeZimbabwe. Asi regai tirambe tichitseketudza mama vataure. Tsvaga kwese kwanenge anzokuchirira redhiyo aienda Toshiba chitsvaga mwana, asi anga asingamuwani nekuda kuti vanhu vaita izvi nemwana uyu vaita akasvika zipanapa anenge arumba munomu, vanenge vakavhara dhoo, anenge asiri paopen space pekuti aikwanisa kumuona. Iye aingoterawo nzvimbo dzine kuitwa mafaro, paanenge anzwa pakurira redhiyo ndopaaenda, pangonzwawo pane vanhu kana pari kuitwawo mitambo iri kuitwa ndopaaisvika, asi vana vainge vari mumba. Kutaura kwandiri kuita mwana haasi wangu chete, vana vakawanda. Iye wangu igurupu revana 5 or 6 kana ndisingakanganisi varimo muchiitiko ichocho. Asi nekuda kwokuti ini handingamirire nhingi, ini kana ndaona zvinhu zvisina kunditira zvakanaka ndinongozvirwira hondo yangu ndiri ndega. Ivo pamoko vari zvakavanakira, asi ini ndiri kuita zvewangu mwana. Kana ivo zvazvarwadza vachaonawo zvokuita. Ane mumwe wake waanofamba naye anonzi Miriam aripo pachiitiko, kutorwa wakaita vachienda kubhendi. Akatonosvika kubhendi kweko akasangana nemwana watete vake aine mumwe munhu wanga ainayo, asiri uko kumba kwavanga vachiitira kwavanga vachimwirira mitoriro yavo, asiri iye mumwe. Ndobva atomubvunza zvakamubvunza akati posei iwe uri kutamba nemwana mudiki, isusu vakadzi vakuru tiripo tikutoshaya vanhu vokutamba navo. Saka mwana akanzwa vhoisi yehama yake, ndobva asimudza musoro vaona kuinga mwana watete vangu. Ndobva vati mama ndogona kukurovai munombawo, kasikai kubva. Mwana anzi akamhanya kurodhi, aenda kurodhi pasvika pamira ada kutsvaga makombi ekuti auye kuno nekuti parefu nemuno mulokesheni. Anzi kunonzi kuliquid launch, handikuzivi kupindura roti. Saka anzi akabva atuma hama yake mukomana iye waitamba naye kuti ndanomudza amire ipapo. Mwana ndobva amira ipapo, uyo anga amutuma ndobva auya, basa rakamira nemwana. Mwana ambva azoya uye nemota, bva atora mota bvatora mwana ameno kwavakanovasiyawo kusango kwavakanovasiya, ndobva zvoitawo zvavakaita. Bvadzoka futi nawo mubhendi, adzoka nawo mubhendi ndopa takati anzi kwachena, vakati hazvichaita kuti tidzoka nemi sekuya kwataita nemi, because vanhu vanozotanga tichikudzikisai. Ko inga ndimi watiunza kunoko. Anzi bva ati aiwa hazvichaita kuti tidzoke tese.
saka sekunzi vangu vachena vana vakangofamba wakadi vakauya and pavakanotsvaga majusi and munhu wakanokumbira majusi akavati isisi pana majusi atipei mahara ndobva atuma kamwe kacho kanga inako zvikanzi iwewe enda kupi chienda matenga madrinks nemwe munhu robva akasara kuti akabata mwana yakadi akarara naye pedza kurara naye bamupa piriti saka saka mukureva kuti majuzi aya aitorwa kushopu here pamba pavakatodarika vachikumbira munhu akati hatikwanise kupai majuzi mahara mukomana ine ndinomuziva munin'ina wake akadzidza nemukomana wangu wokutanga saka ndotongomuitawo mwana mukomana iye kana ndichivaona vana saka anakatadza kuzwa kuti mweya wakamubata wacho wakabva kupi zvakandinetsa takatarisana nawe mataura epiritsi aiti piritsi rinderei raakapa mwana handiziva iyo aridzi anditaipiwa kapiritsi kadiki nemukomana wamajuzi achida kuenda kubendi uko kumwa kwacho kwekutanga kwa iye ndiye anokwanisa kunyatsozvibatanidza ine handigona kuzvibatanidza anoti hanzi vaipiwa dringi racho vakanwa sekugara kwatakaita ikoko vanobva varara saka vanhu voitawo zvavanoda but at first hanzi murume akamuburitsira banga havasi vana vadiki munhu mukuru kuti andori nevazukuru saka hanzi anonzi akamuburitsira banga anoti banga racho rine chekuvhara kudai akati uri kuona banga iri ndiye first year yemunhu wokutangisisa akati banga iri ndogona ukataura zvaitika panapa indogona kuuraya iwewe aidha iwewe kana kuti amai vako kumba saka izvo haufanira kudi kuzvitaura unofanira kungu panapa ndokudai everyday zvekuti iye ndichitaura naye ndakutaura naye zvinhu zvaitika ndakati kwewo waidi kutaura pesa hanzi ndaitya kuti mama inogona kuurayiwa kana kuti ndogona kuurayiwa ndosaka takaramba ndakanyarara kana pese maidi muri kuwacha muchikasika muda kuenda muchiti kumaleseni pana kumaleseni kwataienda ikoko ende vanga vakatodzidziswa kuti kana musi wacho iwo asingadi kuti vaende kuchikoro vaigara vaudzwa kuti mangwana muye nehembe mubhegi vana kuti papana vachienda kuchikoro wasvika iko wobvisa mainifomu wesa mubhegi wogara ikoko kana nguva dzekubva kuvamwe vana kuchikoro dzakwana wopfeka mainifomu unzi chiendai vamwe vabuda saka ndinongobatikana enda tasvika musika ndaona musika mukomana anonzi inoprindi so vati isi tienda ikomba kuvakiti vatati handi vatatoenda vataenda vatamira parodhi so kosvikai kana tatosvika vati dhonzo dai so vatapinamake ndopakarara neni ndopo pandikazotiza zvangu but ingatorara neni kudhara ndakachema pane vanhu vanogara ipapo vanhu vanogara ipapo vauye nini handatiza handapikinyora handatiza wapatsoita mwoso mukomana svanonzi katsa tobva azorara neni futi vakazoita mwe anonzi tinachi avo vanhu vairara newe vanga vasingawirirane newe here vanhu vaiwirirana saka yose wanga usingayozotaura kunokumba kuti wewe ndozvamaita inini ndaika zvimwe zvacho handimbonozvitaura zvaiitika ndizvotinokuininika ndinoda kutaura izvozvo ikona shamva yatabata ndinoda kuti zvitaure ipapo taura ndikutaura nemumwe chanondisina chasaka beauty ndakati hei tinachebhebi varara nebhuti ovaipa mari yangu beauty yabva kuti vambondipa mari yangu vanarongedza musika wake zvanondizoni zvouya kunoka chiti ndaba other that vandabuda panapa ndakaya panapa time tichiripo vandabuda manheru vandanogara parodhi apa kandigadha ukomana vandagara vandazouno kumagetsi pakauya vandapinda mubathroom vandarara asi patinenge panga tiri kwauri ikoko koitwa zvemutoriro zvechichi kwainoprindu koitwa zvemutoriro saka kozoita mwe so baba so vanogare pavo so vedondirare nemwe so munhu so nezuva nandaregedza kuende koko nekuti vamwe so baba so futi vanogara pambapa vakambotibata tichitu akatotirowa vamwe so ana mai so
One imwe nyaya yavajana ndakafonera usiku kunzi muri kubhawa. Uyu Makamanyiswa nani? ndati atazoenda kwa shuga. Makaenda kuliquid lodge. Ukaenda nani? Ukaenda nani? Tiruudze zvakaitika ikoko kuliquid lodge. Taura. Tikazoenda pakaya Freeman Liquid Lounge takaenda nainde nini nakabhikuti kamusikane kana Miriam watatokwira apa takakwira $50 tataenda watona komune ma ice cream koko vatanga ndiji Mayfair ne Detroit hatanga kumwa tese tatanga kumwa kiti koko ice cream ayo na Miriam Beauty ndiyo chaka yakuno uko msadumsika Mwana wani Beauty. Ndinyatsoziva saka Kituwe akazopedzera kutaura kuti anondida Kituwe saka Kitenga kuti zvoni zvanondida achana Miriam ichi Pandakaya pai vangu vatangita. Vatanga rini kubundi. Vatanga rini nani. naino brain Vatanga rini kumashuri. Tisataura panapa. Ndisati ndatombweni. saka ndikutaura chokwadi changu chese Waonekwa una ane chibundiswa nezvinotorera ndiani. ane chibundi haite zvomutora nechibundu apa anoshanda ugogo nenzuchi ku8 komunani asangana nayo ndiri apa tapiwa apa pagedhi achitora apa pamota vanotengera machips ninatapiwa tobva tazoenda kwashuga vanoenda kwashuga kuye takatogara nananza namunyombo meano ewa takagara tatagara munyombo ishangwa nengo munyombo tazuva munaendenana Keila Keila anogara hapo tatogara kwashuga kuya pakazoyangoso baba soni tochi vauya vadivheneka sikazosikambohwadha nemadziro vatavanga kuactranza chuya kunoko tatatiza saka tiama tikatiza mire makavha akuara vamubata vamubata saka Miriam aita se aita information yese but imwe yachakava yekunyeba yayo apa onge masitaitaura ndeyekunyeba nezvimwe zvacho pane imwe akavapa 2 nini ndikukupa yechokwadi nini ndikukupa yechokwadi ipapo mama ndopandira kuenda pakuti vana vaitotagura hembe vachienda nadzo kumba here kuloji here vaenda kupi mudzimba mevanhu hakusi kuloji uma vaipinda murokesheni mudzimba rodhi yavanoenda nayo kuchikoro mumba memunhu haungoitawo semunhu akapinda apa dhoro tovharwa. Saka uyu murume uyu akakutsanangurira kuti vakasangana kupi kuti azotanga kumuudza zvese zvekuti ndokucheka chii chakanyatsoitika kuti vasangane yake anodzidza naye inogara panext saka ndopa vakatanga kudi kwezva ipapo andori nemwana umwe anodzidza naye mukilasi make ndopa vakatanga kwezva ipapo saka zvichireva kuti mwana wepanext uyu atoripo pachikwata chekubatwa varipo iye kana achitaura kana asinganinyeperi anoti tese pamwe chete tinosvika kuma29 asi takagurupwa tine magroups atinayo iye gurupu rake ndorine 5 kana 6 atinyatsonosiva ipava saka best wake
wanzofamba naye nguva zhinji ndiye anodzimirira wacho. Akatombotorwawo mastatement ikoko akaenda. Saka akangotorwa statement atinoziva takunzwa kuti kune vanhu vataurwa, vamwe vanhu vakuru vemusangano, vakuru vemachechi, vakuru vemudunhu vanototi kana vakataurwa so vanhu vanoshamisika kuti kochi, asi hapana kwazviri kuenda zvinhu zvacho zvakangonzi sei. Tinokonzwa kuti haasi kuwanika asi mwana wacho tiri kumuona hedu. Saka ndakangoti inini hangu zvaitwa mwana wangu hazvinondifadza. Kana ndichikwanisa kuti mwana wangu arapwe ngaenda arapwe, because anga violence mwana iye munomba zvokuti imwe musi akada kutondicheka nebanga. Ndangada changobva kutenga banga nyowani, akatoribvisa bepa ndiye abata banga reba afamba akananga kwandiri padaudo anondibaya kudai, akachema akanditarisa ndobva achikora banga parasa. Kamwana kamaona kamakamboya nefoni keke, kamwana kasisi wake aigara achitotaura kuti aka akandinetsi kuuraya aka. Ndogona ngokaita mapisi ndokaisa mupepa bheki, then ndoenda ndonokafushira ndega. Tozvine mashoko aindibata kuti neeji yake anouraya munhu aisi uku, chii chiri kuitika. Saka ndakaramba tichishanda naToshiba kusvika mwana anyora, aiti madhezi ekunyora Toshiba yaka pano kuseni wageza aenda kuchikoro here, pamwe aimsvika aripo unosvika asati. Obva kana aenda kuchikoro ofona kuchikoro kuti mwana asvika here, obva wanzi asvika. Kana pane chaanenge achiti haana kubatsireni achaite sei anyore, ndobva anyora. Last day reexam ndobva atofonera seva zvikanzi se kana mwana iye apedza musaite kuti aite sei abude, ngaaramba ari kupi ariko ikoko. Kana aramba ariko ini ndichachimutora naToshiba akuda kuti apedza kunyora takuda kuchitanga nyaya iye manje, because hapasina kudistebika kwaachaita. Saka mwana uye akabva atiza kuchikoro, apedza kunyora obva atiza. Ndofunga akanga atoendawo kwakare kwavanodiwa. Ndobva ndatozwana zuva raakunovira adzoka. Ndikati kwanhasi manonoka kudzoka pana tanchiuya. Anga arafu chinhu chinonzi dombo, so handikwanise kuchitaura. Anga arafu zvokuti inini achitorwara zvokuti ndandisingatombomuki mazuva ese atanga nyaya dzose. Ndandakatorara mamwe musi ndichida kutoburuka apa andibata akandisaidzira ndikandodonha. Ndikati konda kuita sei, ndobva ndakusverera kamukasimbi kangari apo ndichida ndikande zvakandofunga kunyina kurwara kwamuitaiko. Mukakanda icho chingasvike kwandiri chikatondikwadza, nditemei muone. Pangonditema chete ndoda kurovai pagotsi chaipo chaipo mufe. Inga ndakataura kare wani kuti pautu hwedu imimi neni pane hwana anofanira kufa kuti mwasununguke. Saka mashoko iwayo manje airamba achindibata kuti neeji yemwana plus nerudo rwaainarwo neni zviri kubva papi. Saka ndakaramba ndakashingirira kuti ndigone kuona kuti dambudziko riri kubva papi. Saka Toshiba akandibatsira akazotora mwana uyu. Musi wacho akatoita mazuva asingauya futi pano. Ndazoti Toshiba munhu uyu auya. Ndakafonera madha vari panze ndikaisa call me back ndasina airtime. Ndobva ndaenda ndobva ndavataurira ndikati mwana uyu kuvhara kwaita haasi kuuya futi kumba, anongouya usvika ungodya nguva yamasvika yakatorebesa asipo aenda. Aita semunhu uye kuti anoshedzwa. Kana akatorara apa anogona wangomuka achingoti ma ndiri kuuya kutobuda ikoko obva atoenda. Haana vanenge achitaura but anotodaira kuti ndiri kuuya obva atomuka obva atoenda. Saka pandakazomuudza kuti mwana uya aripota achiuya achirara mubhathe, Toshiba ndobva akati paanenge auya imi musarare. Ndofunga ndakabva manheru andabvira ndakarara kusvika kuma3. Ndasvika kuma3 ndo pandakazomuka pandatasamuka bathroom manga hari pandaona mune munhu akarara. Pandafamba futi kuma4 pandaenda mai vanogara raenda kuseri pandaenda kuti mwana uyu auya arimo. Ini airtime handina yekuti ndifonere mukomana uyu. Ndobva mufonera mukomana akabva ati ndiri kuuya papa izvozvi.
ndovandadzoka kuno. Ndasvika pandarara hangu handina kuratidza kuti ndasheedza mukomana wayo kuti aite sei ataure naye kuti chii chiri kumboitika chaizvo paupenyu hwake. Ndarara muno, mukomana akazouya. Time yakauya mukomana yangamuka manje akuda kuti kutsvaira payati, angotsvaira nzvimbo diki diki, tsvaira nzvimbo diki diki, ndopakasvikirwa natoshiba, ndopakatanga kuzorudonoka nyaya dze iwe chii chiri kuitika, kuti iwewe hausi kugara pano paamba nenguva, chii chiri kunyatsoitika chaizvo izvo. Ndopakatanga kutaurirana toshiba kuti aiwa mina ndikuudzei zviri kuitika, ini kutadza kugara panapa takanzi zvakati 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 zvakati. Saka kana tapuwa zvatopuwa izvozvo ndinongonzwa kuda kufamba, kana usiku hatiuone kuti usiku. Anoti taipiwa chii? Hanzi izvo zvavanoputira mumagirobhu zvacho zvanga zviripo, hanzi nekabhodhoro kadi, hanzi kana chivharo chichena aingoenzanisa so, hanzi kana chivharo chichena naizvozvo aimwa mudhiringi, hanzi mwamusi dhiringi takatopuwa tiri panze. Pati ndakazopepuka taamumba kwatodoka kwa pakati peusiku, asi tikanwa unonzwa kuda kufamba sezvokuti hanzi kana rodhi ndikaita sarodhi ndogona kuda kuteera rodhi svika naye kwairi kuenda. Hanzi ive ndikatoona ndege mudenga ndogona kuda kuti ndege iri mudenga ndichiteera. Tikati zvinhu zviri normal here izvozvo zvekuti munhu ungateere rodhi svika kwairi kugumira. Hanzi usiku hatitomboona kuti usiku kana kuti kunotyisa, tinongofamba. Saka ndozvimwe zvinhu zvakandibata kuti vana vanenge vachingofamba usiku. Inini munhu mukuru chai ndinototya kuti ndibve pano ndisvike kana kumashopusi usiku, but vanenge vachifamba, vanenge vakachengetwa nani, vanenge vachiitei vari pai. Saka mukoma toshiba vakandibatsira kuti chokwadi chiite sei chibude pachena. Takafamba navo kuti tisvike patasvika apa, asi nyaya haisati yapera. Takaenda kukoti tikanzi pane mapepa yaprobational officer haana kusaina, anofanira kunge achisaina mapepa ake. Kana asaina mapepa mozouya koti motarisira kubva musi wa18 zvichienda mberi. Asi zvakadaro kumakoti vamwe vangu vane mari ava vari kutaura kuti nyaya dzakatopera kare, nekuti mapipi takavapa mari, hanzi mapipi nemamejestiti vanoshanda pamwe chete, takavapa kare mari, vakatodya mari. Saka nyaya hakusisina, kwakutongoendawo kuzadzikisa asi vanhu vanga vasungwa. Inowo semunhu asinawo mari, shuwiro yangu yanga iri kuti zvakaoma muri yeZimbabwe. kusvika pana mai ndavataurirawo dambudziko rangu, ndataurirawo amai vakwanisawo kundibatsirawo, kuti vamwe vangu vane mari, handina chandinacho, handina chandinacho. Ndasvika pana amai munangago vagona kundibatsirawo kanganisirwa mwana wangu. Vanhu vanofamba vachitaura kuti nyaya hakuna yakapera nekuda kuti ivo vane mari, handina chandinacho. Kana zvakadaro hapana zvandingazviita, asi andishuvira kuti dai ndagona kuona amai kana madzimai vanoitawo vanoonawo nezvemadzimai vandibatsirawo. Nyaya yangu isati yadzoka kukoti agona kumbondibatsirawo kuti ndione kuti ndinoshayawo here kana 1 kana 2 vanondimirira. Iri vanodzokera koti musi wani? Vakatitarisira ibva musi wa18 zvichienda kumberi, because pane pepa raprobational officer risina kunyorwa. Zhinji riri kufamba richitaura zvavanoda. Vanhu vachanzi vari kufamba vachitaura kuti ini ndiroenda amene kutachiraini kumabhawa kunomirwa nevasikana usiku. Amene kuti kana makanditarisa nganomisidzana here nevana vevasikana vanenge vakamirako kunomira kuti ndayazvitsvaga varume nini pano pabhawa. Handiende kutachiraini kana mukatobvunza ani chero panze apa, chero murodhi, ndiende kutachiraini. Asi vada kuedza kuti nyaya ishaye value pamusoro pezvavakaita pamwana wangu. Muchitaura nemwana mama, ndadzwa muchiti makazombotaurawo naye maviri mashanu. Muchitaura naye mimi, anoti
murume uyu waakatanga kusangana naye akada kumuburitsira banga kuti mukanotaura zvaitika pano munofa. Vanoti here kupiwa kwavaita madrugs kana kupiwa kwavaita zvinodhaka, murume uyu mumwe chete ndiye aikwanisa kurara nevasikana vari 6 here kana kuti vaichinjana varume ava? Varume maonero andaita vaita zvokuchinjana because vana vanenge vadhakwa varara, hapana anozoziva kuti izvi zviri kuitika, vanotozopepuka papai. Ende uyu wekutanga iye akanyatsomuona because hanzi handisati ndatokotsira zvekuti haana kana kupfeka protection, haana. Ndikatasa murume yeso tinoona kuti mwana wangu atova murwere. Ndakangomutarisa zvo toona kuti mwana wangu amurwere, saka ndinoremerwa. Vana vanga vakungofamba ngevanhu vanopenga nekuda kwemadrugs. Panopamba paitoita kunge panoruma panapa. Vana vane misikanzwa, vane imwewo misikanzwa yavanoita, asi kwete iyi. Mwana wese ane misikanzwa. Shona inoti hakuna mvura isina datya, asi iyi misikanzwa yangu akuita yemadrugs yanga yanyanya, nekuti inini chayamba muno kuti akarara paindakarara ndaitoda kumutya kurara ndokutorara ipapo akatiwa nehurumende ndopanda kukwanisa kurara. Mwana wenyu ndakada kumutya, anga violent zvisingaiti. Ipapo ndakarara ndisingatogona kumuka, kadika kanosiya kabika chikafu pamwe asati ndamuka kutoti ndidye, anotosvika achiti ichi chikafu ndo chandiri kutozotsika manje chida musingadi, achitotora achidya wakadai. Pamwe watonwa mapiritsi usati wagona kuburuka kuti utore chikafu udye. Ende hondo anga ainayo hondo yekuti kana pari zvino sonasa ndakuzvigamuchira kuti akuchinja, nekuti kana riri dragiro rakatopinda mari isingaiti, akapinda zvakadarikidza musoro make. Hondo aida. Musi akasvika ndakarara akanditarisa akati, ndikati ko chiko, asi ndiri kunonoka kufa here, chii chiri kunetsa? Zvikanzi imi munyarare, asi watombodzwa kana wedi kana wani kubva muromo wenyu because nhasi soka nditori pahasha. Ndikati kuhasha waitwa sei? Handina kunge ndaziva kuti matombo acho anofamba sei, sezvo ndisina mbobvira ndakazviitawo kana vamwe wake hapana akazviita. Ndakuzonotaura napsychologist, akanditi pavanenge vashaya dombo irori anoita hasha, hanzi anoita semunhu uyoyo ane chikaro chekuda fodya, saka ane kushaya kwaanenge achiti anenge atori dangerous. Kana kubva musi wakasungwa ndichitogara naye kumba kuno, psychologist akatoti tendai Mwari nekuti aigona kudhemenjai. Hanzi anoita hasha dzakadarikidza dzese nekuda chii dombo. Ndikati hapana chataizena achingoti kutaurawo nemwana ari nomawo. Zvikanzi aiwa mutofanira kugara naye, tombosuduka naye. Shuwa vakandibatsira vakamutora vainaye, ndinotomboenda ndichinomuona, anotaura kuti ufanira kumutsvagirawo maputi, mazepi, mahewu, mabhisikitsi nedhiringi, maswitsi, kuitira kuti time yaanonzwa kuda dombo riri, hanzi ane nguva yaanonzwa kurida, anotora chimwe chinodya. Ndo mabatsiriro atinoita kana tichivarapa kuti madrugs abude pai mumusoro. Saka ndakaomerwa naMwari, ndakaomerwa, handichaziva kuti ndoita sei, nekuti mama vangu vari kungoti nyaya yakatopera, asi ndakabatikana. Baba vari bima? Baba vamwana vari kuinkai, ndokwavari. Makavatsanangurira here matambudziko ese? Ndakavaudza. Vakati kudi? Vaitoda kuuya kukoti baba, saka ndakavaudza ndichiti kuswera mangwana tiri kuenda, vatakentaura nevarungu nditese ndiuye. Saka ndakazovafonera navo ndikati chirekedzai kuuya, ndichakupai rimwe date muzouya munzwa nyaya yemwana. Saka mwana anoti pavaipiwa madrugs nezvinodhaka zvese izvi vorarwa navo zvakare, vaiti ivo vaizopiwa chii semubhadharo wemabasa ese? Haana chakambonitaura ndochandaipiwa ikoko kwacho, hakuna.
iye wangu wacho chaiye anga akutoti munhu akaona mari aitotora oenda nayo unopa mukuru wawewo aitotora mari munhu ndovaitounobhadhara futi iye ndiye aitonditorera mari munhu oenda nayo ikoko aitonditorerawo mari yangu munhu ipapo chandaifanira kudzokera kuchipatara ndakangoisa mari yangu pasi pepiro apa ndipinda mutoireti kudzoka yanzvimbo tora vaenda mari muno anga akutora mari dzevanhu kana ipo pano patogarisana anga akungotorera vanhu mari dzavo ndonoita mari icho ndinowachira vanhu kuitira vanhu majuti ndotoshanda ndobhadhara vanhu mari dzavo saka ndasingaziva kuti dambudziko rese riri kubva kupi bcause ndahasina tarisiro yekuti neage yake anganzi ari kuitawo zvimadrugs saka anzi vaingosvika mukuru wobva atora mari ndiye anoziva kushandiswa kwayo kuti dotengwe pamwe kwaitengwa sadza kana kwaitengwa zvimutoriro zvavo mhena handizivi. takatarisa mama ndadzwa muchiti murume mukamutarisa munhu atoni vasukuru makatarisa imi mama tingati aingoshandisa vana ava here kana kuti zvine chekuita nemushonga mazviri? maonero andoita ndotoona ngana mushonga because nyaya yerepo kumurume haisi yekutanga ndo zvakatoita kuti anyimwe bhero akatomborepa mwana womukadzi wake mukadzi wacho yebhashebhokauya futi mumabharora mumwe mukadzi akarepa futi tumwe twana tudiki mazera tudiki tuma 2 years ane vamwe vasiri kutaurawo nyaya dzavo mukato hatoarepisti zvake mukomana ye kurepa anorepa plus anozvita inganga agari mujeri ane mishonga yaanoshandisa saka ndofunga pamushonga yake pamwe ndo paanenge ashandisa vana vedu handizive kuti kana pati paanenge ashandisa kuti vana vedu vachazoitawo vana vakaita sei mangwana ozi anotozviti inganga kana very day asungwa aitotandurare kustokisi ndotoenda ndichidzoka. ndopanoida kunzwa kuti munhu wemabhizinesi here vamwe vanobva vati haana chinhu chainacho haana chinhu chainacho kana achitotumwa otherwise pane munhu anenge achitomutuma kuti ita zvakadai upo mari shoma shoma haana bhizinesi rainaro haana. ndazwa mama muchitaura murume uyu ndiye atiri kunyanyotaura nezvake pane vamwe here vakazonobuda zvakare musi wekukoti uye nhamba yamuchiri kurangarira vangani? vese pamwe chete vanga uri 3 vana vama 16 years vakanzi vanoenda kupromotion saka pa10 pai vakabatwa 5 vamwe 2 vakatiza pakabatwa 5 ava ndanasaimba kwete kuti vana vadiki ndanasaimba vane mhuri dzavo hapana mwana mudiki ipapo pavanhu vese vakavharirwa saka vanamboita mazuva mubva vanga vanobhadhirawo mabhero avo mubva vauya ndovakufamba vachiganza kuti pana kwayakaenda nyaya takanoipedza kudhara nemari chasara kungoti vaudzwa chiti kuti koti yedu yapera saka ndozvona ndiri kuchema kuti ndaenda kwanisa kuwana amai vandibatsira kana vamwe vane tsitsi kwanisa kundibatsira panyaya yemwana wako uyezve kuti kana akwanisa kudzokera kuchikoro vamutsvagirwa kumwe kusiri muno because vanogona kuzongomuita zvese zvese mwana ndo changa chiri chishuviro chomwoyo wangu kana pavakatonzi akasike kubva muno vaitotya kuti muno nzvimbo yaitoraramira vana vashurugu vanongorwa ngobhadhira vanhu vakauraya mwana kuitira evidence isazobuda saka vakaona kuti izvi zvakaona zvokutanga zvaramba saka vakabva vasitora mwana mwana akabva atorwa saka vakati regai tinobhadhira kumapipi saka ina handina chandinacho handina kana chandinacho ndofunga mangoona mararamiro andireita handina chandinacho kuti ndibhadhara rendi ndototanga ndatoenda kunoita majuti mudzimba dzevanhu nokuwacha ndobhadhara ndotsvagawo chikafu saka ikuzobhadhara mapipi vanoda mari yakawanda kudaro ndoitorawo upi handina kwandokwanisa kuiwana. takatarisa mama ndanzwa muchitsanangura kuti varume ava vakabatwa 10 ende vakapiwa mabheo pamakaenda kumapurisa nyaya dzichiferefetwa vakati mhosva yavari kubata vana ava ndiye repi here ndeyekupa mwana zvinodhaka here vakati mhosva dzevana ava ndedzei? vakati mhosva yavo ndeyekurepa mwana
kureva mwana vachishandisa kumupa zvinodhaka ndomosvera nayo. Vapiwa mabheo. Vakapiwa mabheo. Kwakanokumbira juice kwacho kumupa mapirizi akapiwa bhero ariko. Kozoita iye wacho wandiri kutaura wokutanga chaiwo kutangisa akapiwa bhero futi ariko. Kune vanhu 4 vese vari pabhero. Saka kwasa kune munhu wani chete ariko akavharirwa. Ng'anga ndiye ariko. Pandoda kunyatsonzwisa mandipe kuti pamakatanga kuona kuti mwana achinja pakanga pari panguva yakadii? Akanga achiti ari grade 7 papa achinyora here, uye ndezvipi zvamakatanga kuona kuti mwana uyu achinja? Akanga ari grade 7 term 2 ndopandakaona kuti mafambiro ari kuita mwana asiwo anochita mazuva ese. Mwamusi ndakatomamubvunza ndikati kweyoyo mafambiro ari kuita kufamba sei? Zvikanzi nezviri kuenda ndanonoka kuchikoro. Saka ndamudonha chimhanya ndikati ndopandasiyana nazvo. Saka dzimwe nguva aikona kutoti akabva kunoka asvike kuchikoro ndanda kutombotora nguva yekuti kana achienda kuchikoro ndaimuperekedza ndinomusiya pagedhi chepapinda ndozoti akapinda musikuru yadha achabvumirwa kubuda. Asi akangoenda ega akasvika kutokona waenda kumba kwavo kwavanoitira mabasa avo. Saka ndakatora nguva yakareba zvokuti ndofunga term 2 yese ndaiperekedza. Kuseni achitoenda kuchikoro ndaitoendawo naye chimuperekedza nomusiya kugedhi. Saka hasha dzaanenge ainadzo averenge kuti uyu mubereki kuti vanhu amai andotana ani nazvo izvo izvo ana kana basa nazvo. Ndipo ndakatanga kuona kuti mwana uyu anondida zvakadarikidza ende hatodi kana kunzwa kuti ndarwara. Kosei ipapa ari kuita zvaari kuita izvi. Ende munhu anga achirwara nditori nenguva yakatoreba ndichizvirwarira hangu. Asi sei ari kundidaro ipapa, zvaita sei? Pamba pacho ndakamboti asi mweya yemadzinza chiko nindonamata kupostori. Tomboenda kumakereke ndombobvunza nezvazvo. Asi vakapedzisira vandiudza kuti nyaya iri apa mai isusu hatiikunde. Asi ndoda kungokuratidza simba raMwari kuti zviri kuitika pamwana zvibude. Zvishuwa ndakaitirwa zvandakaitwa. Simba raMwari rakazviratidza, mabasa aiitika akabadi akabudawo pachena. Saka ndongotendawo vamwe Mwari kuti Mwari ndiMwari vakanaka. Anoita kuti chakavanzika chibude. Asi shuwiro yangu ndeyekuti dai ndawana vanondibatsira. Vanhu vandiri kurwisana navo vane mari. Handina chino. Handina chandinacho. Imwe yenyaya ndeyekuti musikana waifamba naye witness yake ane vanhu vakataura asi hapana kwazviri kuenda. Vamwe pamusoro petena vake uyu mumwe musikana wacho waifamba naye. Vamwewo vakasiyana nevavo. Vari vamwewo vatunga baba vanoita zvematongerwo enyika, vakuru vemachechi, vakuru venharaunda vakataurawo mazita akataura. Asi nyaya iyoyo haina kwayakaenda. Mwana wacho zviri kunzi tiri kumushaya asi ariko. Asi handivamanikidza kuti vataure vasingadi. Asi akatotorwa neporisi. Nyaya ikatsvagwa. Vakataura zvavakataura. Asi zvangomirawo zvakadaro. Handizivi kuti chii chiri kuitikawo ikoko. Ndiye witness one wasuccess. Saka mama muri kutaura kuti patena apa ndo pane vamwe vakadomwa nemwana uyu here kana kuti akazotodomwawo vamwe? Ndiwo uyu wangu. Ava vari 11 ava ndiwe kamwe kacho kashamwari. Vakewo vakazvimiririra vasinei ava. Ndivamwe vakazvimiririra ava neine vavo. Tinoziva mama kuti mwana musikana munhu wekuti kana paine zvinenge zvichiitika munokasika kuona kudarika pamwana mukomana. Samai ndinovimba kuti makatanga kuona kuchinja kweunhu hwemwana achadzoke pamba indi grade 7. Pane nguva here yekuti makambosvika pakuenda kuchikoro kuti munonzwisa mafambiro ake kuchikoro kuti akamira sei? Kuchikoro ndakaenda vakatombomushedza vakataura naye. Iye anga asingachaizi kutaura aitotaura kuti ipo payapa ndakabva kumba musoro waindirwadza
ndobva ndatombonorara. Munozviona ndakarara kuseri kumashedhi kuchikoro, ndikazobuda nevamwe zvikanzi kwawadi kuuya muno mukilasi inga pano tine maticha anorapa. Saka zvekutaura zvokuti kana kuchikoro kwacho anga violent nevamwe, anga ane noise, anga asingadi munhu anomutsura kana kumuudza kuti ichi chakaipa ichi aiwa. Asi iye zvinozvi zvaava ndichitsanangura naye akukwanisa kundiudza kuti mama ipai zvese kana zvisi zvomaindiudza zvezve ndaitoona kunge muri kutopenga zvamunenge muchitaura zvezve ndasinei nazvo. Asi izvo ndikutoona kuti maitondiudza zvinhu zvakanaka, but ipo paya chaipo kana zvipagera inini aitorova ngasaverenge kuti kunei. Iye zvino zvindopa kutogona kuti amai paakatanga kuita izvo zvangasaita amai ngoti imi ukangobuda mumba muno maita kunge mapinda mbavha tsvaga mari, ikangowanikwa chete ukamona sipo zvati pane pawana mari obva atobuda baenda. Akauya muno kana akunzi anoda auya mumba muno makarara, anogona kurara nhasi wamuka mangwana asina chadya, unotomutsika akarara, mutsika kudai hatsukunyuki, haamuki kana kuti ada kumboenda panze kunorasa mvura haiti, kurara kunge akafa. Mamusi ndakatombomuka usiku ndikabata hana yake ndikati mwana wangu mupenyu chiko, ndisati ndaziva kuti ndo zvazvinoita. Saka vanozviziva, ndakutaura nemapsychologist vanoziva nzi aiwa ndo zvazviri, plus zvinhu zvacho zvinenge zvine kasatanism mukati. Vakumubvunza vaitaura naye zvikanzi dzimwe nguva ndototi ndichifamba somurodi ndotombosangana nevamwe vanhu vanenge vasina kupfeka. Zvikanzi ipapa ndatouya namama kuno apa pane mumwe ndaona anga akapfeka chigaba mumusoro uko asina chaakapfeka. Anzi ndanetsana naye zvokuti tomutenda unopfeka kai pisa chiri musoro cho ndinopfeka hembe, but ndandinaye ndinozviona, ivo varidzi ndovaizviona. Saka dombo iri randikanganisira zvokuti handigone kutaura kwasi, dombo randikanganisira. Tikatarisa mama, kuno kuti tinozoti nzvimbo yemamaini kune goridhe rakati wandei, ende vanhu vakawanda vanorarama nezvekuita zvegoridhe izvi. Vakomana ava vamuri kuti vane mari ava, imari dzekushanda here kana kuti imari idzodzi edzegoridhe idzi? Pane mumwe arikutobhadharwawo nemumwe munhu akaitawo mari dzake dzegoridhe, kwesita vamwe vane mabhizinesi avo, vamwe vane hama dzavo dzine mari ndodziri kuvapa mariyo kuti vaenda nobhadhara. Saka iniwo zvangu semurombo anenge ndina anokwanisa kundibhadharira, ndakangozvimirira pachangu. Asi takatarisa unhu mwana mama asati atanga zvemadrugs kana kuti asati atanga kuziva varume vese akanga ari munhu kana kuti unhu hwake wakamira sei? Aiwa, akanga ari munhu ari right, asi kuti pamwana hapazoshaika kuti mweti musikanzwa kuti anoita. Asi anga atori munhu wekuti aitoziva kuti kana ndikamuka pano ndofana kudai kusukawo kudi, but patanga izvozvi anga asingaiti izvozvo. Aite time yake ikuda kumhanya ikokuyo chete, ndowangu nenguva yake zhinji kuda kuti amhanye ikoko. Saka vaita sevanoshedzwa kana iri weekend so sanhasi Saturday akatomuka akagona kugeza, pamba chinogeza vanga vasisatodi kugeza, vanga vangopukuta so munyika tauro autobuda munhu wemukadzi kochindudzwa maimanje kuenda kupi pari zvanda kuti enda imi zvekuchikoro obva atoenda. Saka segrade 7 nezvimwe zviri kungouya wanzi manyu karikiramo nekudzidza nemafoni, ini ndaingotozveshopa mwari kuenda kunoita zvechikoro, asi pasina zvaari kuita. Apa vatorwa vachisvika kune imwe imba iri pasi uko, imba yacho haisimbori imba yakanaka, akatoisawo chimwe chinenge chikebhini chakajoinirwa pane imwe imba, ndomuna rume anopota achivharira vana. Mugona kusvika zvinosvipira maita mukatogogodza pano mukanzi hapana vanhu, ivo vari mamba. Saka pakaoma. Saka pamba apa pasito paanotogara iye? Pamba pababa vake vakashaya, ifamily house. Saka iye akajoinidza zvimakebhini kunze, akajoinidza makebhini kunze, ndo paanogara ipapo. Yake rumu akaisa roja, saka kunze uku ndoko anopota achiisa vana ivavo. Ndanzwa muchitaura kuti zvikwata ini mwana wenyu ane chikwata chevanhu 5.
ende vataura kuti tiri 29 ko zvimwe zvikwata izvi vanochinjana mazuva here zvinofamba sei? Vano time vanopiwa nguva paunenge wambodzoka kuno kune vamwe. So zvireva kuti pazuva murume uyo anogona kurara nevana vese vari 29? Anenge asiri ega, mwana mwane wake, asi kuti vanenge vachinovaonera ikoko. Ane vamwe vake. Kana ivo vatiri kutaura vakuru vanogona kunge vachitovaonera ikoko vane vavo. Kana kuti iye anotonzi tora vauye pano vana tozoonera pano. Chii asi mama ndazwa muchitaura kuti vamwe vacho vakuru vemunharaunda, vamwe vacho vakuru vemachechi, vamwe vacho vatori vakuru vekuti mukatonzwa mutusha kuti ko baba ava chii chinenge chavapinda. Chii mama sekufunga kwenyu mimi semunhu mukuru chiri kuita kuti vanhu vane zvigaro zvikuru izvozvi vatora advantage yekutora vana vadiki ende wese vana vari kupuraimari? Ndaona sekuti vanenge vane mishonga yekusimudzira mabasa avo. Vanogona kunge vakanzi mukashandisa vana vadiki mabasa enyu anokufambirai zvakanaka. Ndomaonero andozviitawo. Vanenge vana akavaudza kuti shandisai vana vadiki, mukashandisa vana vadiki mabasa enyu anokuitirai zvakanaka. Asi pakare zvikandipapi mama, tichingotaurawo pakugara kwaiitika kare. Taiziva kuti mwana akanga ari mwana wemunhu wese munharaunda. Ukatooneka uchiita chinhu chisiri icho waigona kutorohwa naamai panext door. Kunokumba zvakare ndosvika mondirovera mhosva iyoyo zvakare. Asi tikuona kuti mazuva ano vabereki vacho ukatorova mwana asiri wako, nyaya yacho inotopedzisira yenyu imimi vabereki. Makutonetsana pachenyu kuti aiwa mwana uyu ndiwangu. Pakare zvikandipapi uye pangagadziriswe sei? Nekuti tikuona kuti vana vari kuita futi zvemadrugs havasi kuzokwanisa kutsurwa nevamwe vabereki vanenge vachiona zvinhu zvichiitika. Ndofunga sekutaura kwamaita mukati aiwa imba iyi itori. Asi kuti nevanhu vakanga vaine mission vakanga vanzi unofanira kuuya everyday plus unganzi mukashayika togona uraya hwani iwewe kana mubereki. Saka zvanga zvakutovaomerawo kuti varegedze kuenda ikoko. Pfungwa dzangu dzanza kuti saka ndikasaenda pamwe ndinobatwa ndibva kuchikoro, pamwe amai ini ndogona kutiza, pamwe amai vachasvika urayiwa. Vanhu vakanga vane mission zvakangofanana nekuti kuchikoro kunodiwa everyday munhu. Saka ivo ndozvavanga vaitwa manje vana kuti everyday vanodiwa kupi, vanodiwa ikoko. Saka ndomatsanangura anga achiita kuti ndozvatakataka kuti tinofanira kuuya everyday pano. Everyday munofanira kunge muri pano. Saka pakazobuda nyaya dzese idzi mwana akaenda here kunotariswa kumadoctors? Akatariswa. Vakati haana chirwere hake, unozozova after 3 months kana nhombo haana. Saka imimi pfungwa dzangu dzakabva dzamanya kuti asi uyu aimpa kapiritsi asi ndiyo family planning yaimba kuti asaite nhombo. Asi wai vanhu vakuru vachidaro kuvana, unokanganisa mwana mudiki achazoda kuwanikwawo, achazoda kuita mbereko yake, iwo ogara wamupa mapiritsi efamily planning. Zvinorevei izvozvo? Akangoti kapiritsi tuchena tudiki. Saka iye muridzi aimba ndeangatoziva kuti ndekei. Saka nekuzotaswa wakaita chinzi haana nhombo. Saka ndo wangangoendawo pfungwa dzangu kuti asi vaimpa family planning. Asi zvakaoma sei kuti ungati mwana wamunhu womurongera hondo yakadaro, urara naye wotora family planning yomupa. Chii chavaticha mwana ipavo? Zvakaoma. Saka ma16 years aya vaiti vane vanhu vanovatuma here kana kuti zvaifamba sei? Zvaitika vana vavo vamwe kwaitorwa statement nanhandisiko. Vanhu vechirume vese kwaitorwa mastatement atisiko. Ini nemwana tanga tiriko taatiriwo. Vaitorwa vari kwavo statement. Alright mama. Pamwe pandoda kubvunza ndepekuti semwana musikana tinoziva kuti kana zvaomesesa sekutaura kwamuri kuita kuti ini akanga asisachanditeereri, makamboendawo here kuhama dzemwana uyu kana kuti hama dzenyu mimi motsvagawo munhu wechikuru wekuudza zvakare vanga vana mbuya kuti aiwa imbotauraiwo nemwana munzwe kuti dambudziko rake riri papi? Ndakatombotorawo hanzvadzi yangu. Pane mukomana anonzi Langosi anoita zveriabo. Mukoma wake Langosi hanzvadzi yangu, mukoma wake ndobva ndamutaurira ndikati mukoma ndozviri kuita mwana
ndobva watombomudisciplina. Taingofungidzira kuti hazvisi zvemadrugs, taingoti kungorangawo mwana zvimwe zvese. But zvatodaro aikona kutokuziva kuti ndogona kutakura hembe dzangu dzese ndikaenda kugara ikoko. Kupiko ikoko ndogona kutakura hembe dzangu dzese. Ndikazombomutora futi kaviri, iro gore rino ndikatomboenda naye futi kumapurisa. Kune mumwe mupurisa anonzi Mandebvu, anorova zvekuti achirwa kudaro ndatita kunge ndikuisa moto, ndaitowedzera moto. Saka ndakatadza kuzvinzwisisa kuti ndozvandoziva here izvi kana kuti. Saka ndakazobatsirwa hangu namukoma Toshiba kusvika tasvika patasvika ipapo. Vakatsvaga chokwadi vakachiwana kuti vana vanoita musikanzwa asi mumwe akarohwa anomboita mazuva 2-3 akateerera. But aitokudza kuti kurova kupedza nguva, kurova 2 minutes zvozotonyarara. But izvo zvaakuregreta. Kubva kuenda kwakaita mwedzi wakapera ikoko ndikanomuona ndikangosvika kutanga uchema mamasori. Ari kugara kupi zvino? Pane kwaari handibvumirwa kutaura. Vanozomukidnepa vakomana, pane kwaari akachengeteka hake zvakanaka, hakuna kana dambudziko. Handi kwaari right. Ndakatonomuona musi wechitatu iwo, ndakati ndachimutora chienda naye koti. Saka hakuna dambudziko. Ndachingodai paanobuda ikoko panovhurwa zvikoro, napana anokwanisa kundibatsirawo osuduka urega kuita fomu 1 ari muno oenda samwe. Takambenge ndati ngaaende promotion. Psychologist vakanditi why? Ndikati kone zvaari kuita zvemadrugs. Zvikanzi akandibvunza kuti munoziva here zvinoreva child abuse. Ndikati handiziva. Zvikanzi mwana akafoswa kuita madrugs nevanhu vakuru. Handiti saka kana makumuendesa futi promotion muda kuti arwadziwe kangani apa akaabuswa ochienda futi uko kwaanenge ari kujeri. Saka muda kuti aite sei? Hapana nidi kuti aende promotion. Ndikati dai aenda naachingotadi mbosudurwawo munharaunda. Kana asuduruka munharaunda pamwe zvinogona kutiitira zvakanaka. Kana iye wacho anonzwa sei achisvika vanhu vachitaura nyaya dzake every paanofamba ndiye mwana uye ndiye mwana uye ndiye mwana uye, haazosununguke. Anogona kana kusazobvarira chikoro chacho. Ndozvandanga ndazviitira. Zvikanzi handisi kuona nidi kuti aende promotion. Vakatambenge vati tichataura neSOS agone kuenda kuSOS. But asandanzwa hangu mhinduro tauri kuti udi ndiro chimwe chichemo changu chechipiri chanandinacho. Kuti dai angawanirwa kumwe kwaanogona kunodzidza. Kana iye wacho kutaura naye anokudza kuti chikoro kana kuri kuSHAMVA handichadai nditsvagirei kumwe. Ndomamirira akaita nyaya yangu. Asi kuti pamusoro pekurwadziwa kwandakaita vanhu vari kuramba vachindirwadzisa kuti nyaya yakatopera kare. Ivo vakandikanganisira mwana wangu. Nyaya yakapera, tikabhadhira mari ndoiri kutonga. Zvinhu zvakaoma kudai munhu ukamupa mari harambe, asina mari haanofa akadaro. Saka handizivi kuti nyika inotiwo kudii nazvo, handizivi. Ndinomirira akaita nyaya yangu. Toziva mama kuti kune mamwe maloya anogona kumirira zvakare kodzero. Semi mama mutaura kuti kune vamwe vatotaura kuti takanobhadhara kare kumatare edzimhosva kwacho kunofanira kunge nyaya dzichienda kumusoro. Mumapurisa zvakare utaura chaiwo takatopedza nako. Zvichireva kuti iko zvino nyaya haichisina kwatingati kwaingapfapfanyidze nako nekuti vari kutaura kuti kwese takapedza. Hapana kwamakambofunga here kuti regai ndichinje kwekunomhangara nyaya iyi itangidzwe pato? Kwokuenda ndichitoda kuchinja kwekunoripota nyaya but handizivi, handina kwandoziva. Ndatofara chaizvo ndichinzwa mukoma Toshiba vachitaura nezvenyu. Ndikati Mwari vanongopindira neimwe nzira. Kudai imi ndimuchandisvitsa panzvimbo iyoyo. Inini handina kwandoziva. Handina. Ngakunyeperi handina kwandotomboziva. Ndinongoti ndikaenda kupolisi, ndoenda kukoti zvapera, handina kumwe kwandoziva. Vamwe vakamboti hanzi girl child. Handikuziva kuti ndoenda nakupi. Handitomboziva. Handina kana organization yandoziva kuti ndingaende nepapa ndobatsirika ndakadai, handina. Plus imwe nyaya yekuti handiwanzo
ndazopinda mataredzi mhosva kuti ndapara mhosva ndazopinda apa ndadai aiwa handina kana kukoti kwacho handina nyaya yandakambopinda kana kukoti kana mapurisa kusungwa kana wandei handina saka handizive manje kuti vanondibatsira vacho vanowanika sei handizvizive saka ndafara nekusvika kwamaita kuti imimi ndimi muchandiratidzawo nzira kuti ndoinanga nepapi ndoina neapa ndoina nepapa here kuti ndigone kubatsirika panyaya yemwana wangu isati yatsoka mukoti. Yakatopiwa date kutsoka vakatitarisira ibwa musi wa18 timuchatume muchaudzwa nemupurisa vakatitarisira ibwa musi wa18 tichienda mberi kwairi kudzoka. Mashoko enyu mama kune vabereki vekuti iko zvino havasi kutoziva kuti zvinhu zvinenge zvichiitika muvana zvichida vamwe vacho vanoswera kumabasa sekutaura kwamaita mukati upenyu hwakaoma izvezvi zvichida mai vanomuka una 6 mwana na 7 oendawo kuchikoro vanomuka akarara vanodzoka zvakare akarara mwana achibatwa chibharo kana kuti mwana achisangana nematambudziko ekuti haachakwanisi kuwana nguva naamai kana nababa kuti ataure zvino matambudziko andiri kuwana nevamwe vana vamataura kuti hazvisi kuitika kumwana wangu chete zvichireva kuti kune vamwe 28 nevamwe vatisi kutoziva ekumashure uko kuti vangani vakaabhuswa vangani vachiabhuswa vangani vari kuabhuswa izvezvi. Kurudziro kana kuti mashoko amungade kupa kune vanhu vane vana vanasikana ekunyanya ndekuti kudii takatarisana nedambudziko ramazopinda naro nemwana wenyu Succeed. Inini ndanga ndichida kuti kune vamwe vabereki vese dai maikwanisa tarwisa hondo tiri pamwe chete. Vakuru vanoti kana vachitaura shona vanoti chara chimwe achitswanyainda tikabatsirana tokwanisa kupedza hondo plus vane vana varipo pagurupu iro ngavabude pachena tibatsirane tirwise hondo ipere. Saka ndikarwisa inini wangu chete vamwe 28 vachipinda mazviri saka kucharamba kuchiabhuswa vana vakawanda kudarika ivavo. Vamwe vabereki havasi kutoda kana kutaura kuti anga ari pagurupu iro vamwe havasi kutoda. Saka ndandichipokurudzira vabereki kuti vabereki wese ane mwana ari pagurupu iri ngatiise musoro pamwe chete timborwisa hondo itoona tinosvika kupi. Nekuti tikasairwisa isisu hapana anoyazotirwira. Hondo inotorwiwa newe muridzi wayo. Ngavanzwe mwoyo wokurwadziwa semarwadziro andakaitwa inini. Iye zvinozoona vanofamba vachitaura zvavanoda tichingofamba kudai asi handinei nazvo nokuti ndiri kurwira mwana wangu ndiye achandichengeta mangwana. Saka dai vauya taisa musoro pamwe chete kana vakauya pa5 papa pakabuda vanenge vambovharirwa ipapo vari varume vakuru vanoremekedzeka next time vamwe havazviite vanenge vakuzova kuti vananingi vaiva vakambosungwa vakavharirwa nenyaya idzi saka isusu hatichabata hatichaita. Saka pakavharirwa one uyu akangoenda iye vamwe 28 vaisara vakadaro hakuna kwatiri kuenda tiri kutsika panzvimbo imwe chete hakuna kwatiri kuenda. Dai vese vana vainzwa kana kuti vabereki vavo vachinzwisisa kuti tikaramba takaregerera vana vachiramba vachitozva kuita tiri kuuraya future yemangwana nekuti ivo ndo vana mai vedu vemangwana. Saka tikavaregerera vachikanganiswa vari paeji yavari hakuna kwatakaenda hakuna kwatiri kutomboenda. Chikuita kuti vamwe vese ava vanyarare chii kutya here vanhu ava kuti vakuru kana kuti vane zvavanenge vachipiwawo? Kutya vanenge vachipiwa mari komuno ndeme mari vanenge vachipiwa mari. Ipa pakatoitika chiitiko ichochi pane vakatombofonera polisi kuti tiri kuda mai vemwana manje inini kuti vataure neni. Ndakatoti inini hangu chekutaura navo handina. Dai vakatanga vandiudzawo pakutanga kuti ndozvatira kuita nemwana wenyu vaiwana madzokero afa havana kundiudza saka izvozvo handina chekutaura navo ndozvo zvakaita. Usaziva kuti zvichida vanhu ava vanogona kunge vari kubhadhara vabereki vevamwe vana vese vakanyarara. Vanogona kunge vari kutobhadhara. Mumwe nemwana akaitoziva kuti inini wangu ndinhingi ndakapinda nenhingi vachiva pamari. Aiwa tinotenda mama. Shoko enyu mungade kupa ekupedzesera tichivhara makatarisana nevarume ava totakupai mukana wekugara navo pasi kana kuti masangana kukoti kana mazosangana mberi kuchazoenda nyaya idzi. Mashoko amungade kuvaudza muchitanga kutarisana navo ndekuti kudii vese vakakwana? Handina chekutaura navo because imhando dzangu handina kana word kana makadii kana maswera sina handina kana shoko rekutaura navo. Zvavakaita vakaita vachiti vagona ndizvozvo ngazvigare zvakadaro Mwari ndo vanoziva. Handina chekutaura navo handina.
kana vachinge vatanga kunimhoresa handirege kudaira ndodaira, asi kuti ini ndisimudze muromo wangu nditange kutaura navo handina chekutaura navo, katingogara hedu takadaro because vakatanga kundiratidza kuti imhandu dzangu. Saka handina chekutaura navo. Kana dai vakauya nekushupika kwandiri kuita ikoko vachida vandipa mari yavo handide, handina kana dhora rimwe chete, asi kana vakatouya nemamiliyoni handiswada vakagarawo handiswide ngavaite, nekuti chinangwa chavakazviitira kana vakanogadzira ropa remwana wangu, kana vakanoita sei, handichaziva kuti future yemwana wangu yakamira sei kumberi. Saka handitodi mari yavo. Saka vakada kuuya kuti vataure neni, ini handina mari yandotambira kwavari because handisi kurodza mwana kwavari kai. Saka mari yene ichitambira ndei, handina chandiroda kwavari, hapana chandoda, handina chandotomboda. Tinotenda mama, sitongokuvimbisaiwo kuti sekutaura kwamaita kuti chamakudaiko zvino kuendesawo nyaya idzi mberi, kuti sekutaura kwazviri kuitwa munharaunda nevanhu ivava kuti aiwa nyaya yakatopera, takatopedza kubhadhara mapurisa, takabhadhara maPP, takabhadhara vese and majesty, asi chatakuda ndechekuti nyaya iyi kana ichikwanisika vanokwanisawo kuona kuti zviro kwazvo pane need yekuti nyaya iyi itangidzwe zvakare patsva, kana kuri kuti kutangidza kuti ama investigations kuti yakanyatsotangira papi, chii chiri kupa varume ava 10 simba rekurara nevana vadiki. Tanzwa nhamba yacho kuti aiwa haisi nhamba yekuti mwana 1 watingati aiwa zvichidawo mwetsvina yamuputiridza, zvino ingabva yaputiridza vana 29. Vana 29 ava gurupu ravo vanotofamba vari 5 or 6. Iye andotaura nemazita avo ese andovaziva, asi kuti tine dambudziko revamwe vabereki havasi kuda kuti vana vavo vatorwe vataure chokwadi. Saka hapana zvandingambovaitawo, ini ndinongoshanda nezviripo. Asi pane uyu wainyanyofamba naye pari kundinetsa ndepekuti vakatorwa nepolisi vakatora statement, vakatotaura vanhu vamwe vanyarikani, vakuru vemachechi, vakuru vemusangano, vakuru venharaunda, asi hapana kwazvakaenda, hapana kana action iyi, hapana. Zviri kungonzi ari kushaika, asi aripo. Ari kushaika pandiani mwana wacho kuti tipedzise kunyora mastatement ari kushaika. Saka takangotiwa kuti ngaite sei, mari ndo iri kutaura. Zvichida pamwe varume vakuru vacho vamwe ndo vakanoendawo kumapurisa, kana kuti vari kuenda kuna amai vemwana kuti musaburitse mwana, handizivi. Asi dai vambotorwa vakaita 20 vakambotorwa vakaziva kuti mutemo uri kuti kudii pamusoro pevana, I think taigona kupedza dambudziko. Taigona kupedza dambudziko. Saka kana pasina izvozvo manje dambudziko hariperi, nekuti vanhu vari muno vamwe vane mari, vane mari zveshuwa, isuwo ndisitisina, asi vanhu vane mari dzavo. Saka unogona kungoti oi mari musaburitse nyaya, pamunai muchitsvagwa mukwanzi mueme musaende. Aiwa, tinotenda. Mazvinzwira muri Zimbabwe mama vandakagara navo pano vari kudzimbikana, ndifunga manga muchiona even kutaura kwatanga tichiita vanga vachisvika panguva dzekurwadziwa, dzekudzimbikana. Ukaona munhu mukuru aburitsa musodzi, zviro kwazvo moyo unenge wakaremerwa. Vanga vachititsanangurira mafambiro akaita nyaya yemwana wavo grade 7, mwana ane makore anokwana kuita 14, wekuti wega unotoona kuti mwana hapana chinozikanwa, mwana wekuti kufurirwa kunenge kuchiitika. Varutaura kuti mwana ndakatanga kuona behavior yake ichichinja zvishoma nezvishoma. Mwana wekuti aiti akaenda kuchikoro akanga asasvike, akaenda kuchikoro zvakare aingobuda chichi tikumbonoverenga aisadzoka pamba. Mwana musikana oita mazuva 2 asiri pamba. Kozotanga kubuda nyaya dzekuti aiwa mwana aibatwa Chibharo nevarume vakasiyana siyana. Sekuverenga kwavaita vati iko zvino vakataurwa kana kuti vatiri kuziva vakanyoreswa vanokwana kuita 10 vaibata mwana uyu. Vari kuti mwana uyu haasiri ega wavo ari kubatwa kana kuti aibatwa Chibharo. Vana ava gurupu remwana wavo vanokwana kuita 5, asi kuwanda kwevana ava vanonzivo 29 vanasikana vari kubatwa Chibharo. Kutaura kwazviri kuitwa namama vari kuti
kufamba kana kuti mashoko aibuda pese paitwa mainvestigations kuri kunzi vanhu ava havasingori vanhu njee vaibata vana ava, kuri kunzi ivo vakuru vemachechi, vamwe vacho vakuru vemabhizinesi, vamwe vacho vakuru vemusangano, zvichienderana nekuti munhu ane chii. Vamwe vabereki havasi kukwanisa kutaura nyaya idzi, asi mai vandakagara navo pano mavati aiwa ndiri kurwadziwa nezvaitwa pamwana wangu nekuda kwemakore ainawo. Iko zvino mwana wangu ndakatozomuendesawo kumwe kuti anogara ikoko ambotariswawo kuti hapana here kukanganisika kwaakaita, haana mimba here, haanawo kana mamwe machallenges ekubata kana zvirwere zvepabonde zvainazvo, asi vanongoti ndinotenda Mwari pazvese izvi hapana chine mwana. Asi shuviro yamama ndeyekuti dai ndakwanisawo kuwana rubatsiro kune avo vanorwira kodzero dzemwanasikana, vanorwira kodzero dzemadzimai, kune avo zvakare vanomiririra nyaya dzine chekuita nekubatwa kwezvibharo kwevana vadiki. Hanzi ndibatsireiwo nyaya kana ichitangidzwa zvakare, toona kuti maloya anomiririra kodzero dzevana. Hanzi inini handina chandinacho, asi chandiri kuda ndechekuti justice for mwana wangu, justice kune vamwe vabereki vane vana vakanyarara zvinhu izvi zvichiitika. Namba dzamama kune vanoda kuvabatsira ndodziri kubuda pasasapo. Ngatibatsiranei namama nyaya yemwana iwane justice. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagio, tichiti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNews TV.